Hallelujah. Sitaranyu baba neremana komana neremoya musene Jova mambo emazimambo baba vanunyararidza mitutu yose mwari vanorayira madhimoni achinzwa mwari vanorayira zvirwere zvichiteerera mwari vanobata tsinga dzose dzichinyarara muzita raJesu mwari vakatendeka vanorayira njuzu baba wangu dzichiteerera vanorayira madhimoni vanorayira satani vanorayira shavi vanorayira zvitoma vanorayira hondo dzose ngadzinyarare dzinokuzivai hakuna chimwe chinokunda imi Jehovha kunyangwe nezviri pano ngazvisaba maziso avanhu nepfungwa dzavanhu izvi hapana kana ruoko rwedu ruchinge rwabata izvi hapana muzita raJesu kana ruoko rwenyu rwabata mune minana mune zviratidzo kune vanotenda hativimbe negwenzi kana namamwe mashura asina zita rinodarika mamwe mazita iro zita rinoti kana rataurwa zvinopisa zvinotonhora zvinomhanya zvinodzikira asini Jesu murapi chirinda munorapa mambo tanyengetera baba satani chikara nasita raJesu nasita raJesu hauna simba panzvimbo ino ndinokurayira mangwanani ano vana venyu mwari panzvimbo ino zvavakuenda ngavaende nerugare vanoshushwa mudzimba vanoshushwa mudzimba havana rugare mudzimba vakasungwa mibato yamaoko vakakandwa mhepo dzamashavi eurombe vari kunetseka nokuda kwavana vamwe nokusateererwa vamwe vana marombe vamwe havapinde mudzimba vamwe vana nokusateerera asi zvavauya pano munamato waHana wakasanungura imba yake wakasunungura upenyu hwake panzvimbo ino baba vaungana vana mai vanotsvaka ruoko rwenyu vanotsvaka rugare vanotsvaka runyararo vanotsvaka rufaro mudzimba dzavo napaupenyu hwavo vagamuchidze nyasha baba vagamuchidze nyasha pabasa rose ravabata panzvimbo ino ngavaropafadzwe nokuzodza kukuru ruoko rwenyu runoera rusingafananidzwe namaoko enyika ngarikutambanudzwe pamusoro pamumwe nomumwe abatwe neruoko rune simba hondo dzivhunde dzibve maari aregedzwe namashavi namadhimoni aregedzwe neutenda huri munyama yake aregedzwe nezvitsinga minyama nejambwa hondo dzose dzouvhimi hondo dzose dzeuroyi hondo dzose dzeun'anga ngadziregedze vana venyu panguva ino
vana zvavari kushuva nezvavari kuronga vazvigamuchidzwe baba gore iri risati rapera. Tiri kunamata nokuda kwemwaka kuti pave nedova rinoringana. Mututu baba yemheni igoshayiswa simba. Pane vakateyiwa nemheni kadzishayiwe simba nenguva ino. Pane vakaiswa mhiko dzokuti kunyangwe kudyara havangadyari. Kune vakanzi kunyangwe kudya zvinyoro havangazvidye. Tiri kunamata zvavauya pano. Hondo dzose idzi ngadzinyarare. Dzivaregedze. Vaone ramangwana regore ratiri kupinda. Zvibereko zveminda yavo Mwari zvivafadze. Nezita raJesu baba wangu vakatendeka. Zvibereko zvavana vavo. Zvibereko zvemhou dzavo. Zvibereko baba zvomuupenyu hwavo. Ngazviropafadzwe. Vasiya kumba kusina mufaro. Ngavadzokere vachiwana mufaro wavakavamirira. Vasiya baba zvisina kumira zvakanaka. Ngavawane zvakanaka zvichivagamuchira. Vamwe vachagamuchirwa mumadzinza avakaberekwa. Zvichida baba nezvikonzero zvakasiyana zvimwe zvinosanganisa kutenda. Tiri kuti nazita raJesu ngavaende nechiedza mumhuri dzavo. Vanogamuchirika zviri pamwoyo, zviri pandangariro, zvinovashayisa hope, zvinovabuditsisa misodzi. Baba wangu ngavaone kunyaradza kunobva kudenga. Tanyengetera baba tanamata. Ndapa nguva ino murandakadzi amire pamberi pedu. Ngangosunungurwa wanirwe nyasha. Ichi chikamu ngachidarike nezita raJesu. Tizobva nzvimbo ino. Uyu muranda wenyu achipupura kunaka kwenyu. Apupura kunaka kwenyu. Kana panga paina chirevo chaSatani ngachinyadziswe. Hana simba Satani. Hana simba Satani. Nezita raJesu. Mambo emadzimambo. Makatendeka. Madhimoni nemhepo dzamarudzi. Ngazvishayiwe simba. Muranda wenyu asunungurwe. Zvigozikanwa kuti muri Mwari wezvokwadi. Muri Mwari vasingataure pasina. Muzita raJesu, muzita raJesu. Muzita raJesu. Simudzai muranda wenyu. Bvisai baba utenda. Ngaudarike maari. Tanamatira kuropafadzwa kweungano. Vana baba, vana mai, vatungamiriri vose navana vose vamasangano vaende nerugare. Sezvamakambotendera musangano uno kuti vauye nerugare. Mukati menzira ngavafambe zvakanaka, kushayiwe tsaona. Kushayikwe baba ndokuti kuna Mwari vanobata midziyo. Kuna Mwari vanotyaira. Asave manyawi kana kuonekwa. Asi zviratidze tinoda vanhu vasvitswe nekuti nyasha dzenyu dzinenge dzakakomborera nokuropafadza. Iyo nzvimbo ino chiirangarirai. Iro dunhu rino chirangarirai. Dunhu rino rokwanyachena ngarirangarirwe. Nzvimbo ino, nharaunda ino ngairangarirwe. Chikoro chino baba ngachiropafadzwe. Navanoshanda pano ngavagamuchire kuropafadza kwenyu. Namasabhuku ose akatenderedza. Baba, tinorayira nzara panzvimbo ino. Tinorayira nzara mudunhu rino kuti Satani anyadziswe. Chivaropafadzai, shoko renyu ritove madambudziko ose enzvimbo ino. Nekuri kuenda vana venyu vaende vari zvikomborero zvinokomborera pavapfuura napavasvika. Zvikomborero zvigorarama mumhuri dzavo nomudzimba dzavo. Tanamata nokutenda kuti ndo ruwadzano rwokupedzesera. Chitirongerai ruwadzano runotevera. Chitirongedzerai baba kupinda mugore iro. Vana mai vakasimbaradzwa, vakasimudzirwa. Nhamo dzana mai munodziziva. Ndo dzavauya pano kuti tega tidzigone. Chivatakurirai mumwe nemumwe nhamo yake. Mumwe nemumwe dambudziko rake, mutoro wake. Ngaureruke. Tanamata nokutenda. Rudo rwenyu Mwari baba, nyasha dzaIshe wedu Jesu Kristu nokuwadzana kwamasimba omweya mutsvene ngazviropafadze kereke yenyu nomusangano uri paPE. Gadziriro dzose nokufamba kwose nokubatwa kwemusangano ngazvive muruoko rwenyu. Muzita renyu baba, neremwanakomana, neromweya mutsvene nokusingaperi. Haleluya.
Pana pakagara mukadzani waituyo tunogara ipapo. Those are the makadima mwana baba tiri nani zvedu. Mungandiziso baba kuti munoitwa babani? Muro mutaurisi Mordecai Mauya. So ndi baba Mauya na mai Mauya ndi mwotisanangurirawo muchidimbu pamusoro pekurwara kwa mama. Tangomuka makuseni mama vachida kuti gadzira breakfast rokuti tiende kushop tiri kurenovate. Saka nobva vapinda mumba vachida kuti vatange kumisa moto, ndipo pavangoredza mhere ndaichitienda kundogeza. Vangoti bayo rangu vatodi vatotanga kugara pasi. Obva tazosvika tambozama kupuwa maseja tikazama kuti tirekere tiitewo zvatanga tichiita. Obva tatsvaka motikari kuti tingaenda nawo kuchipatara. Saka zvazoitika kuti vanomunukuna wavo kuda chechino vazofonerana vakati hano ino mambosvika vuno mozoendai kuchipatara. Patazosunga madhiri takuonana nawo namari. Alright. Totenda baba yatimbotaura namama. Makadi mama? Muri kunzwa sei izvezvi? Baya chasi zvavinani pane zvandasvika ndiri. Alright. Munganudza kuti zvatanga sei? Ndangomuka zvakanaka togadzira kuti ndikapedza chechi toenda kushopu. Ndapinda mukicheni mangu kuita zvandada kuita. Pandawanzibayiwa nebayi kuchirekara ndashaya kundodii handiri pachena ndodona pachena ndobva ndazodonzerwa pashi. Muviri wangu wese wanga uteuka ziya ndozvoupera simba muviri. Kumwewo kwacho kwakuchinyanyisa kuti aita senyanga kuita zino nareti ndandingoridza mhere kontinuasi. Ndakufunga kuuya uno kuti munyina wangu kuti iye anopinda chechino akanyoedza nezvechechi. So pamata vanga vakakudzai nezvechechino mama makanzwa kuti kudi pamusoro pechechino musati mamboya kuno musati marwara? Vanga vondinvaita kushanyawo kuti zvematende nechinyi zvimwe zvese zvakahayiwa kumba kwangu. Alright. Munoita zvekuhaisa matende futi? Alright. So vanga vakangokuinvaitai kuti muzouya kumusangano? Alright. Saka pandauya panapa zvimwe hatinyazoziva chiyachitika nekuti nachingobatsiwa chete.
ndazonamatirwa nemukuru wechechi nei ndazonamatirwa madzimai awo nobva kundipusa kusana kwangu saka paposini panga panyanya kubayiwa patanga kuita nani iko zvino hangu ndagona kufamba zvainani kubayiwa ndichakabayiwa zvangu asi pana ndakabayiwa panga pachinyanya kundirwadza pamufa ndichani saka ndakutenda simba ramwari mwari wezvakupuwa ndionesa simba rake asi patani vanditinakana saka ndiwo mashoko angu. Aiwa, tinotenda mama. Saka apa ngoro yemadhongi amauya nayo yaenda kuti dzokada kumba ndokuti ndikoromisiwa ndavakufunga sati handichanyazovaziva vauya pandiri vaichirega kudzokera ine ngorongoro ngaichienda kumba ndakuendera kuenda nemi nemotikari dzedu nosvika pamba penyu tsika pamba penyu nokuti vabva vasiya vaisa futi munamato ikoko nekusewa ndinamatira saka mashoko enyu amungataurawo pamusoro pecheche zvapopo ndaona kubata kwamwari ndaona rudo kudai mwari kudenga aramba achirumbidzwa mwari wazvipopo aramba achinamato amen ndaona simba rake ndazingafunga ndingasvika nguva dzinondira mupenyu nezvandandichinja ndaona kubata kwamwari mushamisa. So musati mauya kuno mazuva ese muri kumba muno chechi amunoenda here kana makangogarura henyu musingaenda kuchechi? Mutungamiri wechechi. Muri mutungamiri wechechi? I'm acting like a mufundisi because zvinopa chechi yandini. Inonzi chichechi yenyu? Balm of Gilead ministry. Balm of Gilead. Balm of Gilead inowanikwa muna Jeremiah 8 verse 22. All right. Balm of Gilead, Basaram of Gilead. All right. Saka ndo chechi yandotungamiri. Muri mufundisi iko? Alright. So kuchechi kwenyu kuno tingati kune vaprofita here kunoitwawo zvimwe here? Ese zvinowanikwa. Toshandisawo mweya mutsvene. Asi kana wasvika pahondo dzakadai dzamatara anogarwa pamusoro pezita rako. Amen. Uchingotaurawo kuti kana waita vamwe vanhu vamwari vakubatsira. Weziwoga unenge wakundikana kunamata simba rinopera pfungwa dzoremerwa amen asi chingozova diri kudeka kuna mwari unoporesa vanhu vako. So vhidhiyo yetiri kutaura nemi kudai zviri kuonekwawo neruzhinji rwenyika yeZimbabwe kune vari kuonawo zvamuri kutaura izvi nekubatsirwa kwamaitwa muno meseji yamungavapo vamwewo vari kunzoko pamusoro pamwari wezvapupu? Meseji yandinovapa ndeyekuti vadikani vamwari kana tiri panyika ino tichinamata mwari tina machechi zedu ngatisatarisana pasi ngatisajajana nyaya huru iripo ndeyekuti mazita echechi akafanana nenhongo dziri paimba yeraundi tiri kusvika here kuchirubo kuna mambo Jesu zvatiri kunamata chechi yezvapopo zvatiri kunamata Balm of Gilead ministry zvatiri kunamata Dutch tinovavarira here kusvika kuchirubo kuna mambo Jesu nokuti mazita echechi ako kudenga nyaya iriko ndeyekuti kunamata mwari vanhu vachirevesa nokuratidzana murudo zvisinei kuti uri wechechi ipi kana kuti uri wechechi ipi. Kana paita dambudziko rakaita sairorwere tifanira kunge tichibatsirana tichiredzana rudo kuti tiri vekwamwari. Ndo mashoko angu endakareja mamwe machechi akakomberedza kuti ngatisatarisirana machechi pasi kana kujajana. Judgment ndeyamwari, siyirai mwari aite judgment yake. Mataura mashoko akanaka mama, but mubvunzo wangu wanga wakatinanga nechechi zvapupu kutiwo pamwe vamwe vari kuonawo handiti pamwe vangu vakaitawo madambudziko akaita senyu kana akadarika yenyu kana akareruka kudarika yenyu but vachifungawo kuti hazviperi nemwari wamaonawo. Ndo message yandiri kubvunza kuti munoti ndaona simba rake chechi zvapupu dziwo dzavanga vachindiimbira dzemaworship andikomborera zvikuru zvandisvitsa.
Saka panga pachiimbwa ndaona muchita kunga manga muchema muchiti muri kutsva mukuita sei. Chii chachiitika panga pachiimbwa nziyo paya? Ndandisingatsvina chimbochema kubaiwa nebayiro. Ngai kuchibayiwa. Ndandobayiwa zvakasimba asi ndanga ndichizama kubvumira nziyo yanga ichiimbwa. Ngosi yanga ichindikomborera zvikuru yayo kuti ndimi Alpha and Omega. Alpha and Omega. Ndiye Mwari wokutanga nokuguma pano pasi pezuva. Amen. Aiwa. Tinotenda mama mova nenguva yakanaka muropafadzwa naIshe. Baba ndadzoka kwamuri zvakare ndisati ndaonekana nemi. Ameno kuti maonawo sei cheche zvapupu? Inini ndaona kunaka kwecheche zvapupu nokuti haina kuselekta chitendero pakundibatsira dambudziko randandinaro. Vandigamuchira somunhu wavanoshanda naye vanga vari padambudziko. Saka vamwe vanoti kana iwe ukasvika pachechi une dambudziko rakaita sereri vanoti tanga wapinda chechi yedu tikokudetsera. Asi pazvapupu ndaona kunaka kwayo haina kuselekta chitendero, yada kubatsira dambudziko nguva iyoyo. Saka ndinoitenda chechi yezvapupu zvainoita isaitira ini ndoga irambe ichikuitiramwo kana vamwe vanenge vaita dambudziko sei. Amen. Tinotenda mukomborerwe baba, murarame munyasha. Ejero nemo mukomborerwe ari akutungamirira nerudo rwenyu mhande guripo. Amen. Tinotenda baba.